Vana baba havasi kuuya kumba nokuti vari kuwanza magirlfriends. Ndo dambudziko ratiri kusongana naro uye vari kuvatako kumabhawa. Avhugwa kusvika kuzhekwaidza. Ayanetsa nokuti vanhu havachauyi kudzimba vongoramba vachingofara vokanganwa kuti kune vanhu vari kumba vanoda kuchengetwa. Ava havachadi kuchengeta mhuri kuti vanenge vadya zvose kumabhawa chinyi. Vedu ava havachadi kana kumboshanda kana zvachose, vava nenungo dzokuti tishande tichibetserana kuti mukadzi akati nekusaidiwo, murume wacho nekusaidiwo, totoita zvinhu zvedu tichitofambisa basa redu richienda mberi. No, havachadi zvachose. Havachadi kuchengeta nyangwe vana, kuindisa vana kuchikoro. Takutotambura kuti vana vedu vaende kumayunivhesiti, havachakwanisi kuti vaendise vana nechikonzero chokufara. Ndichitsigira vasikana vangu vachitaura nenyaya yekudzimba kuti vana baba vachadi kurara mukati medzimba, vari kuguta kwavanenge vari outside, nokuti kana munhu akawana mudzimai akawana sadza, zvokwadi chero pamba akauya ka, unongove asisina kana kuti ungati ndoita zvipi. Munhu wange sekutoti munhu ari kushanyawo. Saka zvokwadi vana baba ngavave vanhu vanofarira kushanda, vanofarira kuchengeta mhuri yavo kuitira ramangwana refuture yevana vavo.